shamwari dzedu titambiraiwo motiregerera pane zvizhinji kwazvo zvingatikonzera dzokera kuye kwatakabva titsvake mabasa nedzidzo yatakadzidza muche toshaya kambani ingatitora isu dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa Yakajanuka tadzidza mabasa emakwenezilo namabasa musatibanane watokotadzira tadzidza mabasa ekwenezilo namabasa musatibanane watokotadzira kukushingamidzai kwatiri kuita pano paZim News Beat TV zita ndinonzi Elizabeth Nyakuti akutendai netsigiro yamuri kutipa tikona muri kusubscribe muri kulike muchiramba muchikomenda zvakare tiri kuona kuti muri kudakadzwa muri kufara nechirongwa chitsva chatakupai turning point from prison to progress icho chatinokupai kuti patinenge chitandara nehama neshamwari dzikurarama dziri mukati meprison nasuno tauya guruve prison patati aiwa regai timboshanyira hama dzedu dziri kurarama dziri mukati timbonzwisisa kuti chii chinenge chakaitika kuti hama neshamwari dzizosvike pakupara kwemhosva asi vakuru kana kuti vanambuya nanasekuru vanogara navo vanogara vachitaura kuti yakatambika jeri rinopera regai tipinde mukati tinzwisise kuti ndezvipi zvezvimwe zvavari kudzidza vari pano guruve prison. They're going to tell this day. What's the first time now? Yeah, those are all the one that wants to face it. But I said, oh, but I did Idris. Hey, Mom, I'm going to get a golden order. Ah, Dina. And Dina, Malaysia is my show. Only 6 letters. I did you. Tell us some of my discussion. Kumshabu Zaraban. Zaraban Chunga. Yeah, very far from Babana long distance. Too long distance. Getting at my just 50 kilometers. Okay. So, Gumusha, Maga for Musho, the road dancing when it is mad to just Mango. To do a man, to that. Yeah, to do the Tilikunzo and those I told us to itao mapati teams tisina uzvita so da pino mukati muno mzama mapinda mukati muchiri kumusho nenzoti ndo zvataiita pamapati time zvikuridza muchita sei zvakatanga sei izvi matangira zvakaita ndakazvitanga ndiri 3 it was 2013 ndofunga ndakangoteererawo chirongwa ndiri pane chirongwa chetu every Saturday kare so paRadio Zimbabwe saka pakauya muimbi wechidiki angangori same age name anonzi Fire Radio kana muchiziva kamusikana kangoita mbiri kuimba kare saka mushure mekunge ndanzwa iye achitoimbawo parevenue auya pachirongwa chocho chaitwa chivana vadiki every Saturday ndopanakabva nangomunzwa wachichindoita zvekuimba saka isinzi zvagara zvingori mandivi kwangu ndingangochifarirawo in my dreams vanangoita ushungu kubva ipapo kuti uyu eji yangu angova ini ndingazvitadza ndofuna ndikandopane katangira 2013 to get 3 zvadaro manzwa ipapo mukati musikana ndikambokunde bozo komana kametendedze kuti ndikambotendera musikana ndofana kutozviteze maishandisa biti ripi muri kumusha tiri kumusha ndishandisa zimitanzo biti rainzi Baking Town rakagadzirwa naLevels ndovataishandisa muri grade 3 pamamatoziya here mabhitsesa kana kuti makambotanga kuchimboridza ine zvigubhu nechii taishandisa zvigubhu apa kutanga taitoshandisa zvigubhu zvima2 zvezvezve mazuva echizvi zvataitora zvimwe tichiwarora tiri kumombe tichifudza mombe taitowanda zvekutandara nazvo tichirese tichingoita izvozvo ndoba takatangirawo ipapo nezotanga muri grade 3 papo maramba kuchallenjwa nemusikana songa makafunga imimi kana kuti kubatanidzwa kwamakaita mazwi ukatonzwa zvikutoendeka naye maiti chii songa ndakatanga kufunga imimi iripo inonzi gore hariperi ndofunga ndo the first recording yangu inonzi gore hariperi ndosonga
tanga kufunga yakatanga kuya mind mangu ndikati ndakatanga kucreate kunyora pasi chitanga kufunga masongs mwana ripere maita ze ya maenda kukunyepenyu wozi ndo pane shungu dzese ya ndikone pane shungu dzese but ine zvimwe zvaitaurazvo zvekuti it's like ndine kakurwara kana kamboita saka kurwara kwandakaita ndifungana ndichiri mudiki saka dzadzingorowa zvekuti zvekuroyana izvi ipapo ndaitemwa nemusoro stereki zvinhu zvaitondivhiringidza zvakatombondisitepa pakudzidza kwangu ndichienda kuchikoro even kana ndane problem yenzeve futi ndasinganyatsonzwa mushemushe saka pakufamba kwataitawo unongozivawo zvemaprofita paipo patova vachinzi vane mhiko dzavakaita vachiti unongofanira kupenga njere vakaisa judgment yekuti gore rimwe raifanira kupera nguva kuti nguva kutopera saka ndopandakaitora chidziretizvo saka mama zvipire tsarabuzozoti tsarabudzo dzinonetsa kugamuchira ungatora uchienda kumasowe kana kuti wangoenda unoshandirwa ungoudzonzi gore haripero nengo wafa uye tsarabudza tinyanyonza gore haripero nengo wakupenga simana mudiki muchidzosana kuzadaro apa mukutofunga kuti kana ndikaita 20 years mangoma nenda kusvisa kusvika kunana jamasta chichimbonzo gore haripero nengo wakupenga semwana mudiki ipapo makasvika mutedza zvinhu zvakatondibata-bata unguna ndichizifana zvavo but zvinhu zvakatondibata-bata zvekuti ndakatofunga zvakawanda panguva iyoyo zvakatondirwadza because pamwe wacho dzeitora hama dzedu chichii saka zvakatonipa shunge kuti saka hama yangu inini pamwe wacho ndinonyatsotemba navo ndichoti ndo vanhu vefamily vatototemba navo ndo vanenge vaitomufungira mweya wakadaro ndokusaka ndakazotora mushonga wayo ndichimaisa so muye maridza zvinhu zvikuru kumushambudzo kuti zvinomboda sei makazotora imwe yatingati step ipi kubva pakuridza zvigubhu nekumombe zoti makore ringachifamba muchishuviro ichiramba ichiita sei ichikwira makazotora imwe step ipi kubva pakuridzira kumombe right tichibva pakuridzira kumombe kufunga madhizi wayo madhizi akuti atatara kumashure kumakore kumashure kuna 2013 mafoni yatonetsa mafoni cho chamaoba saka taishandisa mamemory cards so ndine mukoma wangu anonzi Whisky ndiye munhu wandikati akandipusha zvekutodaro nekuti anga nefoni yake yanayo yanga ine memory card mukati yanga ingori neredeem 1 randikutaura nezvakunonzi baking time saka ndiye munhu aitonditora achiti mbada yochi unogona kuimba indaisatombozvitora serious chichinge zvinhu zvine basa stereo achitonditi hapana chiimba pabhiti achiplaya redeem zviita se tichitoimba paipai kufunga ndakalasta nainguva ndakatodhonza nezve 3 years kusvika kunana 2016 yanda grade 6 pavo ndo pandakazopedzisira pandakazosiyana naye iyanga kupinda wakuenda kumabasa chichiya kutobva kumba chienda kwaenda uchichi and then ndabva ipapo ndofunga ndikati ndagrade 7 ndopa ndakatanga kuita phone nyika changu ndakatanga kuita phone ka Samsung ka pocket so kadiki kana muchiziva kuti Galaxy 20 ndokafoni ndakatanga kuita kapo saka ndadaro ndakatanga kuzowana maredeems akawanda kuburikidza nevamwe vaigara vane mafoni vachisendera neshade chichi kufunga ndakatanga kuita redeem ronzi Zimbo Flavor rekuchiu sport rakagadzirwa nakuma levels kusanganisira nebaking town rimwe rinonzi Silent Killer rakagadzirwa na-levels futi ndoma redeem 3 andakanyanyotila nayo wayo kubva 2017 grade 7 2018 ndichitanga form 1 ndakazotanga ma-recordings ndaform 4 ti 2021 ndaform 4 pandakazotanga kupinda mustudio and then ndapinda mustudio ndakatanga kurekoda that song yeya ndakatanga ndiri grade 3 ndo yandakanotanga mukurekoda ndo mafambiro akaita music yangu kusvika pandiri panapa so kusvika pandava panapa matracks andakwanisa kurekoda mumastudios anokwana kusvika 15 ese andarekoda so one ndingori nevideo chete but video racho harisati rareleased zvako because ndakazosvika pakuzobharawo mhosva pinde kuno mukati sandapedza zvese but to maraundi yako saka ndari matambudziko amakasangana nawo pamakatanga kunyatsoza kuti nindiro munotoimba kai mapinda mustudio zoti paunotanga kupinda mustudio unovatanga matambudziko akawanda dzingava mari kuchikoro chaiko kunokanganisa ine matambudziko amaisangana nawo
semwana mudiki achiri kutoenda kuchikoro asi akumhanyisana futi nechipo chake. Ya matambudziko ataisangana nawo ndemutara wangu ine baba vangu mubereki vaisatoda kuti inini ndiite zvemusic asi manguva achibata shamhu chete toti aiwo ndikakuona bhozi vaigona kutoti vakanditengera bhuku rekuchikoro vakatotenga kaunda bhuku reri unobva wati ndiremanotsi kana pane subject rakashotera samabooks ndaipa ndatora bhuku reri ndorishinja nekutoita music saka ivo vaizotonzwa kuchikoro kubva kutoudzwa kuti kumukomana haana bhuku vakuudzwa navamwe matichers vaitamba nawo ayai ubva ati ndakamutengera bhuku chisoto oti havana bhuku vakuzondibvunza manje kuti kuyo bhuku vakaisa kupi vaibva watanga kusecha mbegi mangoona bhuku ndakanyorera music watora shamhu watanga rese kudrowa saka ndikandro mamwe machallenges andakasangana nawo and then ndofunga tingati panguva yandakatanga kurekodi machallenges andakatanga kusangana nawo ndemarketing pamusic yangu because ndairekodha mumastudio ari low quality singaichi because ndo zvaienderanawo nemari yandaiwana saka ndaigona wanongonzwirawo tsitsi ndofunga tingati the first akatanga kundirekodera anonzi Mirawo ari kubudiriro ndokwari ndimunhu akatanga kundirekodha akandirekodha $3 pasongo zvokutondinzwira tsitsi ndatopinda mustudio vamwe achitoita sei vaitorekodha tobva nditi kumpana wangu wadii ndikati adhara pakashata andamari tobva nditi aiwa une mari ndikamuti mudhara izvozvi $3 tobva nditi aiwa ispressure ndikanditanga ndaita sei ndapedzera vamwe nokuzorekodha ndofirst recording yandakatanga kuita iyoyo saka ndoimwe challenges yakandirova zvenguva zvekutoti even yangu pandakazouya kunoko ndo challenge yekuti aindonotadzira kupinda mustudio ndirekodha nyaya yemari ndinorekodha chichii ndofunga ndochallenges. Ndanzwa kuti baba vaisatoda zvemusic izvi ndima muri munhu wekutanga here mufamily kuita zvekuimba izvi? Ya ndinandiri kutanga zvekutoti tongoti mufamily tese because patakagara pachigara kuti takagara sefamily inini ndini one ndakamutanga wanguita zvemusic. Saka maizokundana sei apa? Because mwari kumhanyisa nechipo chake mwari kuti ita zvechikoro saka maizokundana sei apa nababa? Ya ndaizozvikunda because inini ndaizozvibhalansisa maside ese ndaibhalansisa kuchikoro ndaitiwo kana yangu yechikoro ndaita zvechikoro handisi munhu anogona zvangu chikoro zvekuti ndoziva sitereka but panguva yekuchikoro ndainyatsotora time dzechikoro senguva dzechikoro and then kana ndakuitawo zvemusic yangu ndaizvipawo time yekuti ndiite zvemusic kana dzanguva dzekuchikoro ndoziva kuti haito zvino dzanguva dzekuchikoro ndoitawo zvemiclass chichichichi kana tapedzawo kana takubreak time ndopanaibva ndatora mabooks angu kutanga rese kuita zvemusic tikanzi online time ndopanaibva ndatanga kudii but time yangu zhinji pachokwadi chekuchaipo ndaipedzera music ndokwaiva netime yangu ndokandainyanyoti because panguva yese yandaiva especially nyangwe zvikanzi chero ndiri pai even nyangwe ndiri kumombe chero ndiri mubhathi ndiri kugeza chero pai ndichingoita music chete. Bathroom ndo mune studio munese nyangwe zvisingagone kuimba imomo chii chinenge chinatoitika chii chinoita kuti vanhu vanyanyoimbira bathroom? Pepa haisinyaya kuti brain dzako dzinenge dzaapa chinowanira but unenge wakufunga unenge wakungorealize nechinohwani chauri kuita chete. Manje nanyanga vanhu vachikutya mufu handisei uchingoti ukangopindamo kungopinda ungonogeza munhu autanga kuimba. Ya zvogona kudaro. Zvinodaro? Ya zvogona kudaro. Kungoti mafungiro akasiyana siyana. Asi pamwe zvinotonzwika nemini vanenge vaine chipo chacho ndo vangatoziva kuti aiwa unenge uchingogesa ako kana unenge utooneka songo unenge uchitoda kutongoti uzobudisa pamberi apa tikanenge achida kuti mboita umboramba uchikama masongo enyimi mukoma vamwe vanongotara naoita zvekuimba izvi vanobva vati ini ndakarara so ndikangorara kana ndikangoti garei pasofa apa kana kuti pai ndikangozorora chete kungozorora chete pfungwa dzangu dziri pamwe chete music ndatoruka mwangu vati inini yangu inouya kana ndoinzwa mavhoisi munzeve umo mwangu vatara zvinhu imimi yenyu music inouya sei kuti muzotanga kuti ndakutochimara? Ya inini mawira nja music yangu ndofuna ndikati nemaonero andinenge ndichiita and then ndoshanda nesituation inenge iripo zvakafanana nekutoya kwamaita panapa seslide media uchingobva panapa ndokuna kuti usaranda kutocreata song uchitongobva pano and then ndofunga ndikaone nezvandinge ndichingoona panguva iyoyo kuti ndowandoshandisa kuti sedhera nhasi ndandoswera ndichiite muzuva ranhasi unaita zvakati pane zvandaswera ndichiita izvozvo ndakutoisa pasi ndakutonyora semalyrics ndakutogadzira song macreative andoita music. Tomboti taenda mati muchazara muchindimba tomboti ndaenda chimboimba izvo muchazara muchindimba.
Hey, kidungeji. Hey, wacha. Oi, na wana dream. Chiwaza, ai, most time days chiwaza, ai, sakandati, apana bana kana chandi no chai. Hakuna kana chandi no chai days chiwaza, ai, most time days chinyaza, ai, sakandati, apana kana chandi no chai. Hakuna kana chandi no chai. Apana kana chandi no chai. Kunya mwishire mwandichipira makate. Maindi kunanga kundibatira hakata wachita kuti brains zangu tibodzi dzazoshota varikuda kundi ende zangu kuti ndifambe vendo ndiri mujangu manje jaja ndivo vandopa umambo kuti vanondivhikira matombo awese musaimbe chiwadza ai musaimbe chinyadza ai saka ndati apana kana chandinochai hakuna kana chandinochai inde chiwadza ai musaimbe chinyadza ai saka ndati apana kana chandinochai hakuna kana chandinochai ja is there nangwe pazino watasi chiwadza ntitsomo nisemuja malomo linka mumaprayer ndikotenda most kuti zangu sagopera vyako make it up chuta tuko change it up chese shakata kwa wiko set it down give thanks to the most high ndiwe vanekana mistake him there chiwadza ai takatarisa mkomo panaudze kuimba idzi toziva kuti pane pamwe potinotosvira kuti daenda imbokana namukoma chapresi daenda imbokana nanamukoma uriano variko mazuva anaya imi mishuviro yenyu takatarisa semunhu achiri kusimukira mune zvirumanzi vamunoshuvira kuti dai mashanda navo ndevapi ndofunga ndoshuvira kuti ndingadai ndazosangana navo mumusic ndinamukoma chiumaster ndo vamwe vacho and then mukoma Freeman doctor ndo vamwe vandikazoti dai nangosangana navo na pop team and then tebva pana pop team ndongoti wingi and then zvokonange iri long journey kuti ndizosvika pavo but ndo madreams angu nomafungiro angu kuti dai ndazowana nguva navo ndizokwanisa kusangana navo vamwe vachitombori mujini vachitongopedza kukunzwai mukatongobuda vanogona kukurangarira kuti kune mukomana uya akati anoda kuita sei kushanda nezvi isi tingatozofarawo ukati akuuya kumashows taona mukoma vautoimba pamwe chete nana mukoma wegitipo zozoti ndiwo vanhu vakatanga nemusic kunyanyanyanya zimudhansi tozotaiwa ndochi ndo vakuru vedu tingazoimba hedu tese pateizotayo kune vanhu vakatitangira vanoziva chinhu even matambudziko chavandokuzotayo mukana kana zvadaiso iweenda wakadaiso zvinogona kuita sei kuita zvakanaka tasangana nhasi pamusha weguru wepresen chakaita kuti mukoma muzopinda munzvimbo ino yakanga iri musha yakandoisa mumusha mumwetiri musha pachirungu toiti section 70 nyaya yekuti ndakarara neunderage ndonyaya yakandisvitsa mumusha muchinyatsotisanangurira section 70 ikoko kune vezvemutemo vakati inonzi chinhu musha iyi papo wangu wandinyatsonzwisisa because chirungu chakazotivhara but maudziro andakangoitwa ndakangonzisisha because ndakanzi ndakarara neunderage ndomasvikira ndakaita kuti ngatiendei paunderage zvakanyazofamba sei pakagerwa pakagerwa aka musikana ndoitodanana naye ende takatodanana nguva refu because ndakatanga kudanana naye 2024 muAugust and then ndikazosungirwa nyaya yake 2026 majanuary saka tatatoone nguva yakati rebei and then pandakatanga kudanana naye ndichitanga kumuapproach semusikana wandandaona wandachivawo akandiudza kuti ndakatomubvunza zvese chichi makore ake nechichi zvese akatondiudza kuti ndine 16 years saka ine calculate kwangu ndakatokalculate kuti pachazosvika 2027 anenge atinawo 18 ndipo anenge akuitawo isa pakitchen ende zvese ndakatoplana nemwoyo wese kuti handii munhu uchazoda kuti sei tozoisawo pamba ndofuna ndiri nasisitrin wangu andakatombonomuratidza kuti asisi ndechinoitsikana wangu wandoda kuzoroora vakandiudza kuti achiri mwana mudiki ndikati achiri mwana mudiki but inini akusunga kuti ndinoita sei
ndokutomurora izvezvi ndikumirira kusvika bhoza atoenda kuchikoro ndikati ndikutomirira kuti kusvika paanonyera form 4 and then tozotangira ipapo chienda kumberi. Ndofunga zvinhu zvatatakaplana zvina kuzoita sekudaro. Takadzodza nguva yese tichidata kusvika musi wa25 December gorapere. Zvadaro takaenda kuChristmas ndobva tanonosangana kumashops tikatoswera tiri tese. Saka taswera tiri tese kudaro inini saartist takatorwa ndobva taendeswa mubhawa tikapinza. Ndofunga zvazvo zvima past 7 dzeusiku ndobva tanzi akomana kuti mumboita semumboenda tena vanhu mumbonakidza vanhu zvenguva yatiri inoni then mozodi mozoita yamuri kuita ndati haisi pressure. Saka ndanitori nemusikana wangu iye wacho ndobva ndatomuti sha unoenda kuita sei ndakumbopinda mukati ndoita ndakuita iwo wadiwa baya chipadhiri bhosi tarisauni time apo nguva dzadzienda zveshuwa ndobva nditi kuona chii inini zvekuti ndibaye padhiri isara panapa ndozvandisiri kutoona manje bhosi handizivi kuti dzadziri shanji here kana kuti ndo mhepo dzacho dzadzanotanga zvadaro pepai ndobva ndamuti alright kana uchikwanisa kundimirira inspiration iyo ndimirire but inini handisi kuzomhanya kuti yandiri kuita manje ndoda kuti wakaita sei wandimirira. Ndobva ndapinda mukati ndakatofunza pamafanisi kumira kwakaita pepe ndapinda mukati membe tapedza kuti ataita mbufu ndofunga takapedza zvima past 11 usiku ndikubuda panze pepai ndikutoona umwe mufesi wangu arikutoya kutonditi kuiwe unaka munhu wako akakumirira kuri kuita sei anenge yabva tova pepe ndikati this time munhu yachiri panapa wari kutsvagei zvikanzi ari kuchakamirira iwe bhoza kutoti ndowatoti unozobaya pateni ndikati haisi pressure hazvina kushata ndobva ndatobva paipe ndobva ndatosvika nandirimuona ndobva ndatoti pateni. Saka titotombora tichienda kumba ndofunga takazononotswawo nezvakawanda zvatichiita munongozivawo sevanhu vanenge vachiita sevanodanana tiri murodi tichifamba tichienda kumba kwavo akazosvika zvoma past 2 pakazosvika dzeusiku kunze kwakuda kutonochena asvika kumba kwavo ndobva ndatomusiya padhuze nepamba pavo ndamusiya kudaro ndobva ndadzoka kuteni kwedu ndobva ndatosvika namandarara. Saka mangwana makuseni ndobva ndakazotoona kutosvika pamba nemwe friend yangu inogara mumareni kwavo achitosvika itondiudza kuti shamari ndauya nemunhu wako adzingwa padini vabereki vake ndobva ndati ko inda zvikanzi akubvunzwa kuti iwewe wakanonoka uri kupi. Saka ndonyaya yarodzingirwa iyoyo bhoza atomutaura kuti ndandinewe abvanzi enda kune munhu akaita sei wangowana inisu inini handava kutomboramba ndakatongoti kana variwo vati vadzingira mwana wokunoka ndingamurambe ndobva ndatoga ndofunga takagara padheni zve 3 days bhoza akanditizira musi wa26 ndobva ndati 27 musi wa28 manheru ndopakazouya mai vake momusi vake vakauya padheni ndobva vatosvika vakatoita noise vakatopopotedzana nekamuchembere chichi vakati mwana mudiki chichi nda kuendesa nepolisi ndobva vatora mwana wavo ndobva vatoenda naye ndofunga takagara zve kubva musi wa28 uyu tikatamba nyuye tikatogara zvekutodaro ini handambozongoti vakaendesa nepolisi here kuti vakadii ini pandakangoona vangotora mwana wavo ndobva ndangoita se ndobva ndangosiyanawo nazvo ndikangoti kana vatora mwana wavo vaita se vatora panyuye zvakazoitika ndezvekuti ini panyuye handazotambira muiriyazatimomo ndakazototorwa sekutaurwa ndandamboita kuti tirichi maartist saka ndakatozongotorwawo nomwe businessman anogara mari medu tabva taendawo kune imwe nzvimbo patakatonoita mashows chichi usuye nyuye. Saka zvadaro kusvika tingati ongova musi wa24 January ndobva ndakatozongoona ndakutongosvikirwa pamba nesiaiwo ndakutongonzi kuiwe munhu anonzi nengudini unomuziva ndikati ndomuziva zvikanzi ari kupi ndikati ari kuchikoro zvikanzi mukadzi wangu ari kupi ndikati ine handa mukadzi zvikanzi iwe mukadzi wako wati kutaura hauna musikana iro ndikati ndinaye zvikanzi musikana wako ndiani ndobva ndataura zita rake ndikati ndiye munhu wanda kuudza iye zvikanzi ndi munhu watiri kubvunza ari kupi ndikati ari kuchikoro vati saka iwe handiri kutonyatsotaura wega kuti ari kuchikoro uri wati mwana wechikoro saka iwe ungowarona mwana wechikoro kene ndabva ndada kuedza kuvarondedzerawo nyaya kuti varondedzera andakaita but sepolisi havanamboningirisisawo kana kuti vandipe mukana kuti ndikarondedzerawo chichichi ndobva vatomonditi wasungwa mwasvika kusungirwa ende kuti warana ndaichi mwana ndidiki ndobva ndatosungwa ndobva ndatendwa neni pakembe ndofunga pakembe angonorara zvewandi mangwana acho ndobva ndatomuka ndichitoya kukoti ndichitosvika ndobva ndapinda koti musi uyo musi uyo handapinda koti ndakazopinda koti mangwana acho because time dzadzaenda
tapinda mukoti mangwana acho ndo pandabatwa nemhosva. Mhosva ikandibata bozi pazvinhu zvese zvaitauro handakuramba mhosva. Ndakatoramba zvishuwa munhu ndakaita sei ndakarara naye handizvambozviramba zvese po zvinhu zvandanyatsoziva ndakaita sei ndakazviita but maitiro andakazviita manje ndakatoitawo ndichitoti ndane mudzimai pangu ndakuita ndichiziva kuti kutokanganisa kwandikutoita. Saka zvadaro ndabatwa nemhosva ndabva ndauya kundararava ndakanzi kunodzoka mangwana kukoti. Ndabva ndadzokera kukoti ndasvika ndabva ndapiwa judgment yangu. Ndakapiwa 24 months. Ndobva koti yandibvisirawo 6 months. Ndazouyawo kuno ndabvisirawo 6 months each. Ndasara ne 12 months. Saka so far ndikubika 12 months. Apa ndane mwedzi 1. Kwanisa 2 months swa 27. Pandonzwisa mukoma nepekuti ndazwa muchiti mhosva ndakaibvuma nekuti andaipara. Zvakaparika musi weChristmas kana kuti mazuva 2-3 azouya musikana adzimba kumba. Zvakaparika mazuva 3 akauya musikana adzimba kumba. Ndoba zvakaparika. Bozi ndakatota atomudzimai wangu. Ndapiwa zvangu. Mukadzi ndapiwa. Atowo mukadzi wangu kuti atogara pamba. Ndopa ndakabva ndazoitawo zvekuita sekudara naye. Ipapo imama nemakore mangani? Ninje 19 years so far. 19. Sakushana kaini 16. Imi 19. Okay. Vabereki tozoti pamba munenge muchiri mwana wavo. Munenge muchiri kutobikirwa ipapo, munenge muchigara ipapo. Vakazvigamuchira sei pakauya musikana uyu tingati muroora wavo pakauya musikana uyu achisiwa pamba nekuti underage abvumidzwe kuti mudzimai wangu abvumidzwe kuti muroora wavo. Vakazvigamuchira sei pamba pane mumwe munhu awedzera load pamusoro pemhuri yagara iripo? Tingati kuzvigamuchira zvakavanetsa kuzvigamuchira. Ende pakatoita nyaya nekuti madays andakagara naye inini ndakatogara naye ndokumba kwasistrine wangu kwana ndakambonomusiku ndakatogara naye ikoko. Pamba mumzi wangu wanga wasipo madays wangu wanga wakatobuda wakatoenda kusapemusha. Dhara ndiyanga aripo ndiyaitoti izvozvo zviita hazvibudi hazvife zvakaita kufamba napo izvozvo. Bozi mudhara wangu inini namudhara wemusikana vagara vane mazina echisara. Saka vakatongoti hapana zvakadaro havarodzani haufaniri kuroora kumba ikoko tonyaiva. Saka mudhara tikati zvekuti vakazvigamuchira ende mudhara vakatoudzawo vakatoti nyaya yawatanga iyi umwana wechikoro siyana nazvo. Ini ndikatoita unharo muzowo rudo hazverudo ndezvenongowanyura anongovatonyura. Saka ndakatoita unharo ndikati mudhara zvomutaura izvo zvekuti inini ndisiye bhebhi rangu ini randikubuda munhu wandiri kubuda inini hazvibude izvozvo hazvitombofa zvaita. Ndikatotsvaga munhu kwekuenda naye kwete kuti mundirambidze mundiparadzanise naye mutaura ndadzokere kumba kwavo pauye pana vanhu vatombofambira inini afambira inini. Ndinoshaya kuti ushingo wacho unenge wabva kuta munozotozvifunga mapedza kutaura kuti ndine here ndikupindura baba izvi. Totozozvifunga tapedza kutaura kozi rudo munongoziva zvamunoitawo. Kana munhu wapinda murudo nemwoyo unenge watonyatso zvekutodaro. Plus mune matoona vision mane vana kana matwins matwana baba atiti. Saka unenge wakutoona mainzana nababa. Takatarisa muri mukoti mapinda mukabox kaya maudzwa nyaya yenyu maverengerwa maudzwa imuchibvuma ndavaziva zvakaitika mapiwa 24 months makamira pano makanzwa sei makamira ipapo muchimonzwa 24 months uri kupi uri kujeri jeri raunenge uchinzwa uri kupi uri kumba rawangu mambodzwa nababa kuti zvawatanga izvi bva manzwa 24 months ende ipapo unofunga unomboita katadzimira kai kuti unombotadza zo 24 days here 24 weeks here zvinudzi chii makanzwa sei? Ipapo ndakapererwa ndakashayika nepekutangira. Kozi mafungiro andaizviita inini handiwo mabudiro azvakasiita. Kozi ndaifungidzira pamwe nematauro andakamboitawo kuti dai ndakapiwawo mukana wekuti ndinyatsotaura chichi kana kuti musikana aripo kana kuti aripo ndaigona kufungidzira kuti unangopiwawo umwe mutongo uyo uri pasi wakati dirire mbijana. But panguva yandakaudzwa kuti 24 months kungoti akuona semurume hauzochemi unozongozvidzora kuti zviriko kumajeri kune vanhu but ndakarwadziwa zvakandirwadza kusvika pekupedzisira. Pamakazodzwa kuti uchibva pano wakuenda kuguru reprison ndokwava kumbonogara iko zvino uchichengetwa ikoko
Apa marwadzo kana ne 24 months. Amsani manzo zvokudzikiswa, unofunga zvokudzikiswa ndozozvudzwa wasvika kuno ukadbozi pfungwa dzechi bofunga. Pfungwa dzechi bofunga kuti 24 months. Mazosvika pana chifurwa gate chipita. Chono vamwe venyu vagara vari muno kana. Makanzwa sei? Ya, ndofunga mafungiro andaita kuti nzvimbo inoni ndozvenenge iri. Hazvisiri izvo zvandakazosvika ndikaona zviro. Ndofunga ndozvinhu zvakazondidzora. Kuti ndikwanise kutofeel at home kuti zvapatori nevanhu. Because ndakatosvikawo hatakatosvikawo time dzaenda but time dzitoripo zvadzo. Ndakatosvika ndofunga ndakasvika ndobata toenda kunovharwa marimando. Ndobata tosvika ndatovhurirwa pepe. Takatopiwa chikafu zvakanaka, tatopiwa maplate echikafu, ndobata topiwa hembe dzekuita dzekupfeka, magumbezi ekufuga, ndobata tonzi mamunorara ndeupi toumu. Time dzekuti tirare dzakwana ndatovhurirwa tatapinda mukati. Ndichizomukawo mangwana makuseni, ndichizodedzwa kuinterview kuno kwaofficer charge. Vachisvika vachibva vandiudzawo kuti wakabva nemwedzi mungani njeri, ndakabva ne18 months. Kubva nditi jeri takubvisira kana 6 months futi. Saka wasaura ndi 12. Ndozvinhu zvakazopa kuti nditese ndidzikamewo ndinzwisise kuti azvishuwa. Ine ndichizogara nekugara ndichiona nemaitiro ataita opposite taitobuda tichitoenda kuminda tichitonosakura kugadheni tichitoenda tichitodzoka tichitosvika tichipiwa chikafu izvezvi totoenda kumasports. Ndakatoona vanhu zvapanotoenda kumasports ndozvinhu zvakanyanya kundidzora kuti kana tiri mukati muno mujeri hazvirevo kuti tasiyana nevanhu vari kumba. Togona kusiyana pakuti isu tikitiri vaparime musha but takangofanana because chikafu chatinongodya panapa chikafu chatinongodya kumba ende zvakafanana neni zvandinongoita ndiri kumba ndo the same thing zvandingoita ndiri panapa. Kuti ndaita music ndoenda kumasports ndotamba volleyball zvese izvozvozvo panapa zviripo. Tinotoita music naofficer in charge kulenyuya vanototibatsira music vachitouya vachitotipa mabhiti tichirihesa chichine mabhiti tichitese. Ndozvinhu zvezvimwe zvakatondidzikamisa zvokutoti pandiri panapa izvezvezvi zvese bo ndakutongofunga kutongoti 2026 ndopanoenda kumba but everything is correct. Ndazomuchiti pandakanzwa kuti ndakuenda kunogara kujeri. Ijeri randaifunga imimi jeri ramaifunga neramakazosvika zvakasiyana rakanga rakamira sei? Ya, ndofunga vanenge vachitoudza nezvemujeri vanenge vakambopika majeri kuti vanotaura kuti jeri hakusi bho, hakuna kumira mushe mawani kune inda. Ndochino chandakatanga kugaya kuti inda kuti ndakunomedzwa neinda inda dzedze dzamunondijira manje but no inda dzowanika sekuti kujera kuzoshaikwa inda but noti dzavanenge vachitaura dzedze kuti kune inda kune masaga enda kuti munonzi inda dzinouya dzichibheurirwa munenge makarara munonzi ukangouraya inda chete iwewe imhosva iwe ngavasanyeperana vachidaro. Inda dzedze dziriko but noti dzekuti tingatoti inda dzekuti dzingatotadzisa kutoti ungatotadza kurarama zvakanaka noti. Ndezvipi zvimwe zvamainzwa kumusha uku maererano nechii? Ya, chikafu ndochimwe chatainzwa kunzi unogona kuswerera musi wa1 wesadza kana kuswerera zai 1 zuva rese the whole day. Saka inini ndakatora kutanga kufungawo zai 1 iroro ndikamusiwa kesadza ikako kuti zai 1 ndikatokwanisa kutorarama naro kana kutojya kutoswera zvibudi izvozvo. Ndisvika panapa ndakatosvika tichitopakurirwa chikafu. Unotopakurirwa chikafu chaunonyatsoona unotodya uchitosiya toti wanguda kutenda usina chimwe chikafu ere ichi wotosiyira umwe wako unenge nayo. Ndo zvimwe zvacho izvozvo. Ngatiauripo pfungwa dzenyu. Ndazomuchiti patakasvika zuva rekutanga tikatopiwa maplates ekuti idyai, tikapiwa magumbezi, tikapiwa hembe. Hamuna kungochere ndezvanhasi chete pamangwana zvairiya ndopatotanga kuzoripiwa. Zvepanguva iyo handambozvigaya handambozvigaya because tavharirwa daro tapinda mukati matorara. Vamwe vakatanga kutondidzorawo vachitondiudzawo nezvemararamiro pamusha kuti hakuna chii panapa shamwari unotoclassifaiwo uita B class unenge muchitobudawo nanaofisa nemaofisas edu panapa uchienda kunze muchitoita se muchinosakura mumaminda magadheni mutambo kubhora kana nguva yemasports yakwana munoita se utoenda kumasports. Ndikatovabvunzawo ndikati kupa chikafu apa mana pakamira sei vakati aiwa mutopiwa breakfast makuseni munopiwa chii nechingwa kana chingwa pasina munobikirwa porridge
rinenge ritori nedovi ritori nezvese zvakakwana. And then lunch tinonguva panouyawo rice, tinonguva motobikirwa sadza nebeans, pamwe pacho chicken, pamwe pacho beef. And then kana yasapa tinodyawo sadza, beef kana chicken kana beans, zvichienderana nokuti nechipi chiri. Ndopandakabva ndatotanga kutosunungukawo ndikati saka vanhu matauro avaita asiriwo. And then ndichizomukawo mangwana acho ndichitoonawo ndizvishuwa ndozvitoripo. Togerwa breakfast, chingwa chitoripo, titori nemukaka. Titori kumba. Zvakatorongeka, titori kumba. Takatarisa ipapo mukoma. Kune vamwe vanobva vati sadza ranaofisani dzinobva rabikwa, sadza remashefu bva rabikwa, redu bva radzine simenti imomo. Pane pamakaona here bhodzi nini pandinouya kumajeri kuno kwatinotoswera ndikutona izvo zvitatoswera tiri pano tinotongonomira pamutsara mumwe chete nemashefu mutsara mumwe chete nehama dzedu dziri kugara dziri muno totodya sadza robva mupoto wani. Handina pana ndakamboona ini pachinzi hanzi pabikwa poto yashefu, poto yasekuru nagogo, poto yehama dzedu dzinorarama dziri muno. Hapana pandati ndaona izvozvo. Imimi zvesimenti zviriko here tichidzidzisa vamwe vachiri kufunga zvameno majeri kuti ndekuno kuti ndekupi hatizive kuti majeri wayo waimanzwa kupi. Zvesimenti hazviko. Hazviko majeri hakuna zvakadaro. Vanhu ngavasati vanyeperana kudaro. Ini ndatobofungawo mafungiro ewayo ndichitori pamwe zvinogona kudaro. Asi ndichizoona mabikiro anoita chikafu chacho kuti bhodho ratobikirwa isu chikafu chedu ndo the same pot inongobikirwa chii. Vana sekuru vedu vanopakurwa chikafu imomo, chedu chichitopakurwa, chavo chitopakurwa ipapo, kana uri muriwo ndopapo vanongopakurwa ipapo. Saka ndopandakabva ndatozotanga kugaya kuti saka roti ava makule ava ngazvirisire simenti hazvingambodaro. Wofa futi tofa tese because hakuna munhu angamboda kuzviuraya angamboda kuzvirisira kwese, hakuna zvakadaro. Hazviiti. Takatarisa mukoma ndazomuchitaura kuti panapa takagara ume ndiri kumba. Ndezvipi zvamadzidza sofa zvamunoona kuti ingandava ndakatorasika naimi zvandaitoita dzanga dziri mhosva idzi ndisingatozivi. Zvamadzidza sofa ndezvipi muri pano paGoogle Press? Tofunga tikati inini zvandadzidza kunyanya panyaya yevana vadiki. Nongokurudzirawo vamwe vangu kuti ngatisiyanei nemaunderage. Ngatisava chikora ikodzero dzevana tichidzisa maoko edu ndichioreke tiri kugona. Kana kuti kuzvibhiga muarea vachiti inini ndopisa inini boys baby ndopedzera aiwa zvishande zvezve iwe unogona kubudirira hako but mutemo kana wakubata ngatisaparei mhosva tichiziva mhosva ngatisadziparei ngatisiyanei nevana vadzidze vaende kuchikoro iwe ungu vasikana vanodiwa but ngatimirirewo vatange vaenda se vakura tozotangira ipapo tichienda kumberi ende hakuna munhu asingakuri munhu anotokura kutosvika paage yake chaichaiyo kana tanzi no under 18 say no under 18 ngatisiyanei nemaunderage ngatimirire vana vatange vakura vopedza zvidzidzo zvavo tozotangira ipapo tichienda kumberi. Kurudziro enda kuti mopeko zvino takatarisana nemakereke toziva kuti kune makereke vanoti hazviko izvi zvemaunderage nekudini tonoti vana vakungorodzwa zuva nezuva. Ndinoti mupe kurudziro iyoyo takanangana nemhosva yakazopinza imomo kuti aiwa hakuna kuti chitendero here, hakuna kuti uri shefu here, unogona kuti ungouya futi ukagara pai ukagara muno zvichienderana nemhosva nekuti hapana ari pamusoro pemutemo. Ichocho chokwadi kurudziro kune vavo hakungoti mamwe machechi acho hatingazotauri zvedu but vazhinji totoita se totomaziva kutoti sekuarea kwangu inini atoriko machechisi akadaro zvitoti mwana ane 13 years unotonzwa kutoti akumurume ndokatarisa murume wacho wanenge achiendeswa ikoko unotonzotsidzi kutoti avakomana ndiye munhu anenge atori mudhara zvake atokura. Saka ndokumwe kuchikora kodzero dzevana kwati tichitaura kuti unenge uchimutora mwana mudiki unomupa mudhara akura zvake saka future yake ichava pamudhara atokura apa sichiwa agara atori mwana mudiki kuchikoro kwacho havatoendesi vanongaita sevavo. Saka tichiti dai zvaikwatisika nyika yedu isusu yaona chekuita nevanhu vavo because vana vanofanira kudzidza vanofanira kuchikoro. Ndiriseni hangu inini ndokukuza mberi kana ndisa mwana kuchikoro ende vanobata especially vanasikana vanobata vanasikana zvakanaka tinyatsovapa kodzero dzavo tivatorewo sevanhu tisangovatora tichiti vakadzi havana basa vakadzi vanomirira varume achazongoroorwa uyu uzongonosvika zvakanaka kwete anofanira kutoitawo future life yake
yekuti anofana kuona kuti oita sei neupenyu hwake kutorongawo life yake ari ega nokuti pakuti anenge akaberekwa neumwe munhu. Saka izvozvo ndozvimwe zvatinofana kuona kuti vanhu vakaita sevavo vanorodza vana vachiri vadiki nekuda kwemachechisi avo ivavo dai vambowanirwawo chekuita pachavo nekuti ndo vanhu vakutoti vhiringidza izvezvi kunyanyanyanya kubva pavana vasikana ndizvipi zvemadzidza mabasa emaoko masvika pano ndanzwa kuti ndikutamba bhora ndikukondinya zvakare netalent yangu yandaida kuita vision yangu yekuimba zvimwe zvamadzidza panapa mabasa emaoko ekuti tinoona kuti music industry yafa nhasi unoona kuti it's okay ndiite zvandakadzidziswa ndiri paGurwe prison. Ndezvipi zvamadzidziswa so far nagogo nasekuru vari kuchengeta pano? Ya ndofunga tingati zvimwe zvandadzidza so far ndadzidza Bible studies cheche paridza chekuchaiko ndatombaridza kutoti ndikatonzi mira pamberi pesangano uparidzewo wakabata Bible uchitoverenga uchiparidzira vanhu ndakutokwanisa kutozviitawo ende ndozvimwe zvinhu zvandakadzidzira pano zvinhu zvandisamubvira ndakamboita ndiri kunze tabva ipapo kusona tine mushini watoshandisa kusona panapa ndakapiwa mukana kuti ndikwanise kudzidzira pamushini uwoyo handisanda kunyatsogona zvangu ndichiri pakudzidza asi zvekutoziva ndikatonzisona chakatapa ndotosona chichi zvese handotosona ndofunga ndikati ndozvinhu zvandabhenefita zvandadzidza pano pachiri. Ndanzwa muchitaura zvekusona hamuna kumbobatikana here kuti manje vasikana ndizozvizwa kuti panenge paine madzimai zvakare manje iri basa iri tongoziva rirechi remadzimai chete ndisiyani nazvekusona chakaita kuti muite chivindi chekuti regaiwo raiti ndidzidziramo zvekusona chi pandakasvika panapa munhu wandakatoona achitosona ipapo aitowo murume akaitasiya saka ndozvinhu zvakatondipa shungu kuti kuzvariri kutoitwawo ndimurume wani ende nditarise zera remunhu iyeye atori munhu mukuru pandakabva ndatoti saka ndobva zvandingabva ndatadza kuita izvi ndofanira kutodzidza kuti ndizvigone saka ndozvinhu zvakapa kuti ndisanyanyopinda fiye kuti ndinyare nezvinhu izvozvo nokuti ndakatoona atori murume aitozviitawo ipapo. Muri kunze uko maenda uchizvo? Ndaenda kuZCC. Iko zvino mukabuda muchanoparidza kuZCC rekani makunovhura musangano semunhu akugona kumira pamberi pevanhu? Ya shungu dzangu dzitori pakutonovhura sangano rangu inini pachangu tonotanga rangu sangano ndichitoparidza vanhu kutoziva kuti kutori nechechi inonzi Ningi founder wayo ndiningi vachireva inini ndopatori neshungu yangu pa chii mukoma chinoita kuti vanhu vakangopinda mukati meusungwa vakuda kutovhura machechi vakutoziva Mwari zvekutya Mwari chezvo kuti pati ndiye hero iyi zvokuti vanhu vangotanga kutadza kunyatsokugamuchira pekutanga vanhu vachiti akambopinda mujerika toziva kuti vanhu vanotaura mukamhaende kuchechi ikoko nemukamhanza zvavanoparidza naimi mukabva madii chinoita kuti vanhu vanenge vapinda nemukati meusungwa vatye Mwari kuziva Mwari zvokuti munogona kutoziva Mwari kudarika munhu ari kuenda kuchechi izvezvo atori mufundisi izvezvo chii chinoitika ipapo? Ya chinowanzoitika ndechekuda iso mujeri mukati mujeri kana tichitaura zvemujeri munonamatwa munonamatwa zvekuti vanhu vakatanga kunamata mega munotonyatsofiira kuti hapana pari kunamatwa plus takatarisa makule edu anotichengeta vanasekuru vedu nanaguka ndo vamwe vanhu kuti vakagara nesu pasi vakatanga kutiudza kuti vakomana zvamunoita zvakadai izvi hazvina kunaka. Munoziva here kuti pakati pamwe pacho vakutotiudza kana mubhaibheri kuti zvakati ende kutotiudza kuti nhingo yawo yomubhaibheri yaitombowa atoriwo muprison akatombovharirwa muprison kwenguva yakareba asi Mwari ndo wanga vaita kuti zvidaro chatova chinango chaMwari ichocho ndo zvinhu zvinotopa kuti titendeuke especially panapa tine vanonzi chaplains kule yedu ndo vanotisa chechi every Sunday tinenge titori neservice teitoita chechi panapa recently ndo vakanyanyotena kuti ndide Bible because vakandiparidzira the other day ndakanzwisa shoko ravo zvekuti ipapo ndakabva ndatadza kusada kushaya Bible padhuze pangu. Kachidimbuka wakanyatsokuparidza yakapinda mupfungwa chaimo kuti munyatsoda kuti panapa paparidzwa chaizvozvo vakanga vachikudii kuchapera? Vakaparidza nezvemukomana anonzi Josefa akamboiswa muprison akazotorwa achida kududzira
wopedza faro ndopa ndakatanga kunyatsonzwisisa ipapo vachitaura kuti kana uri muno mukati munjira usaone ngeupenyu waguma. Zvimwe zvacho chitori chinangwa, Mwari vatozviita nechinangwa kuti mukati mauri kupinda imomo ndomuchava nepungudzo yeupenyu hwako. Pamwe ndomutori nezveupenyu hwako iwe maundofanira kuita sekutangira kuti iwewe unogona kutozobuda munomu wamufundisi kana kuti wakutoita zvimwe zvawakaona zvichiitwa mujeri muno. Tuziva kuti pamunopinda pamunenge mune hasha dzevanhu vanenge vaita kuti muzopedzisira mapinda munzvimbo iyi. Sekutaura kwamunokuita mukati aiwa Mwari anenge ane chinangwa chekuchimiteze mupedzisire mapinda munzvimbo iyoyo. Hasha dzedza makanga muinadzo toziva kuti kunyanya kuna amai musikana wenyu kuti ndo vakazopedzisira vati aiwa ndakuchina nenyaya ipi polisi. Hasha dzamamunadzo kuti ndikabuda vanonondiona mai vavo zvese nababa namai vacho nemwana wavo zvese vanonondiona. Toziva kuti kune vakwasha vavanopopota kuti hai nemwana wenyu zvese chivamaita sematora. Hasha dzamamunadzo idzodzo naiko zvino maparidzirwa maakuziva Mwari muchinadzo dzakapera. Kufunga tikatoti kunyangwe maprayers angu ini ndotovaisa vanhu vakaita sevavo ndotovanamatirira kuna Mwari kuti Mwari mhosva ndeyangu ndindakapara paka mundiregerere pane chigumbu chandava nacho kune vanhu vakaita sevavo muvaropafadze muvaitire zvese zvavanoda. Kufunga ndotovanamatirira ndotovaisa maprayers angu kuti kana vachitowedzerwa makore ekurarama ngavatorarama ende vatowana zvavanotoda mulife mavo zvitorongeka kuti udarika izvi. Kukochi makaona here mukana wekutaura navo? Makaona kune makusvika ndangoti vese kuzoti pano panjiri pane nguva dzekuti panomboitwa mavhiziti kuti hamani shamwari dzinombouya, poita mafamily week kuti majeri ose hamani shamwari dzinofunga nhasi izuva renyu chimboonanai chimbotaurai nichogona kuti nguva dzinogona kuita shoo dzekuonana panguva dzemavhiziti. Asi pafamily week aiwa zuva rinodoka muchita sei muchikurukura hama dziri kuuya here kusokonai kunyanya baba? Hama dziri kuuya. Kufunga tingati pandakatanga kuuya ndakavangu vakakuzi ndakauya uri musi wa27 January ubva vazouya musi wa4 February ndovakatanga kundivhizitira. Vakatouya vakatondiona vakatondisiyirawo zvekutoshandisa sipo chichi nehembe dzekupfeka dzakaita sedzatopfekedzwa mukona idzi nezvangu zvekushandisawo chikafu chichi vakatouya vakatondisikira. And then ndine mufana wangu akauya akandiona futizve naMoms kufunga tikati second wife yandara wangu vakatouya vakatondionawo panapa zvekuonekwa nehama ndikuvhizitiwa vari kuuya vachindiona. Ndaziva kuti baba ndovamainyanyuita nawo karatika kumusha ndovamainyuitsana nawo pamusic kunetsa pamusikana uyu manetsana tese maingogara muchinetsana ndo zvakare munhu atanga kuzoita kuzokona mashoko avakatanga kuudzai muchisangana muchitarisana maziso akanga ari kuti ndofunga inini pandakatanga kuona mudaro wangu ndichivaona vasvika hana yangu yakatorova ndikatoti zvatanga zvinhu zvandaitarisira kuti vachasvika vachindiudza zvisiri izvo but pavakatosvika nekutondishingisa vakatonditi nomwanangu shingirira ndo zvinoita upenyu jeri rinopera kuna nguva isingasviki chakakosha upenyu hwako tongonamatira paunobuda uri mpenyu asi nguva haina basa time inofamba 2026 padhuze apo unotodii vakatondishingisa vakatonditi zvese boisu ticharamba tichikuona dhundwari usachi chinewe usambofa wafunga kuti takurasa kana takuita sei nekuti wamuchira aiwa zvinazvo zvachinja tichangoramba tichikuona ende for sure ndingoramba ndichiona vachitumira vanhu vachiita sei vachindiona. Zvoti zvekuimba izvi nekwaya zvinobva zvaindirana hamuna kubva mapinda mukwaya? Mukwaya ndomatitori izvizvi ngono ndiye ndichitofamba kumwe tomunovhura chechi hamuchatondisiye ndenda kuvheneka ndakutokuziva kuti asista vangu vaivari mukwaya makasarudzana sei? Right, mukwaya masarudzana atakaita ndekuda isu funga takangonzi vanoda kwaya ndoita zvekwaya uyai chionane ndaisamboita kwaya but ipapo ndakatongofunga kuti kwaya zvingaita chii kwaya obvious kuimba vanatongofunga kuti ini ndoimba ini saka ndikatadze kuimba kwaya ndikandiende
vanatosvikawo pepaya vatatongodi vanatusvika papaya pepende vanatoimba pepe ndikatoona kuti titogona kuti tokwalifaiwo pane vamwe ini takabva tatoiswa isusu acho first party chechinotonyatsonga papaya chezvinotolidha vamwe vese tichitovatungamira chichirisi. Saka iko zvino munombowana ine nguva dzekubuda muimba musamboita nasi tine kana national event independence asi heroes munombowana mukana iwoyo kumboimba muchifadzana ya mukana totowana totobuda tichitoenda kana kuchikoro chiri pamirapo totoendawo tichitonoenda tienda vana vechikoro tichitofarawo pakatouyawo vaenzi izvezve vakanzi vasvikawo paprison paipa vanenge vachiita zvavanenge vachiitawo totopiwa mukana totobuda totosvika tichitovaenda tinawo chichi hazviti zvekubuda kunze tichitonoimba tinenge totobuda zvototi papapa takatotarisana nemangwana titori supposed kuenda kupindura competition kwayo yatoda kutonoita. Saka takatarisa zvinhu zvamungati masarira zvikuru pamakapinda muno mukati mesungwa zvamaifunga kuti ndofunga ndikazosvikawo 19 years 20 years 21 years ndinenge ndaachiva ichi neichi neichi but makore iwayo mamwe acho maakumaita muri mukati meusungwa ndizvimwe zvamunoti ndasarira zvikuru mukati meupenyu hwangu? Ya chinhu chandoti ndanyanyosarira ndofunga ndingati part of music yangu. Pane zvimwe zvese zviripo but pamarecordings ndopa ndasarira because target yangu yana ndakatargeta kufunga musi wa 5 April this year ndanitori supposed kuti ndirelease 5 tracks tangu dzandaitori kuti kuchallenge kubaya. Saka zvinhu zvese zvizvo zvakatokoneswa noda kuti ndapinda mukati. Saka kunyanya pamarecordings angu ekustudio ndopa ndanyanyosarira kuti pandichazosvika 2026 time inenge yatofamba inenge ndiri kumashure wechikingdom ndozvimwe zvezvimwe zvizvo recordings kungorekodha music chinhu chandinyanyochema nacho ichocho kuti ndasara kumashure. Asi vanhu vaikugamuchira sei muri kumusha panhau dzemusic? Aiwa vanhu vandigamuchira zvakanakanaka zvekutoti vaitondigamuchira zvekutozikanwa chaizvo zvekutotendewa nesu kutoti kana ndingaripo vakangonzi pari kuitwa kafancheni vaitonzwa paitotumwa munhu pateni kuti aenda munodedza mukomana mumudza uya tibatsiro chichi kuri kuya vanhu chichi sososo chitoenda tena vanhu vanhu vaitotemba nesu zvekutodaro. Toziva kuti panotanga munhu kuimba taanana rasi chakadai taanana shoni nhingi imi mizita ramakazvisarudzira rekuimba ndozoti hapana pamuchamushandisa zvite vanoshandisa mazita avo kunyanya vegospel havangambochinjana Dorcas Moyo vanongosiya akadaro but ave zimdanzwa mazita anototaitese achinji imi ramakazoshandisawo kana makazofunga udii? Ndakafunga inini nekuona kwangu ndaiita ndakazongozviti King Ed zvichibva pazita rangu ende zvaibva pakuti inini ndichikura ndichiteera zimdanzo ndaifanira King Shadi Stereki. Saka ndakabva ndazongotora toni kuti inini ndikangozviti ini ndonzi Edwis saka ndikangopisa ndiaka ndobva ndatora kaking katafana King Shadi kaikai hazvibudiri ndatongoona zvichingoenderana kuti King Ed. Tichipendera mashoko aminawo kuZPCS takatarisa kuti pamuchabuda zvamuchada kubatsirwa nazvo uye kana kuti mashoko aminawo kunada kugona nasekuru anomuchengeta kwetu. Ya mashoko andinawo nona kugona nasekuru ndeyekutenda mabatiro acho vanotiita semujeri hatingambofungi kuti ndomagariro atinge tichiita but nekuda kwavo vanhu vava totozoona kuti jeri zvamakatonaka haisi nzvimbo kuti ungati ungada kufarira kuita but mujeri hakutambwa maererano nokuda kwana kule havanotibata zvakanaka because zvakafanana nesu tomboti pati yangu yemuzic tinobatsirwa nanakule kwaya tinoita tinobatsirwa nanagogo masports kwatinoita tinobatsirwa nanakule chiro chipi chatingaita panapa chandingada kuchema nacho ini ndotosangana navo nanakule ende vanotigamuchira zvekuti panguva zvati tisingafungiri vanenge vachitotitora sevanhu vavo sehama dzavo chaidzo chaidzo vanototibatsira nezvimwe zvinhu zvitori serious zvekuti ukatochishaya chinhu ichocho unogona kuti azosatoita zvakanaka.
aiwa tinotenda mukoma tinoshuwirwa kuti sekure kwataita titaura kwakaita nevanhu vese vamati munoda kuzoitawo makolabho navo masvinzwa tsvagai kana vakutsvagai zvongoudza wana sekuru nanagoka vokwanisa kukuloketai kuti munenge muri papi pamakuva iwa mazvinzwira emhuri yezimbabwe mukoma vakagara navo mukoma edrosi vanga vachitsanangura mapariro avakaita musva yavo asi chikuru chavataura ndechekuti aiwa yakaparika mhosva yekuti ndakarara neunda age 16 years asiwo kwaisatovawo kuziva nekuti munhu wandaiti sinzi ndatongora mwirwawo nevabereki atowo mudzimai wangu asi pandakazobatwa ndichiendeswa kubatare dzimhosva pandakaona kuti aiwa munhu kana aine 16 years 17 years haabvumirwi kuitwa mudzimai iko zvino ndiri kupika hangu asi zvizhinji ndadzidza pano ndakutokwanisa kusona kuimba ndagara nchiimba asi ndavandudzwa nekuda kwekuti ndapinda zvakare mukwaya pano pamauve eprison kune vanoda kuzobatsirana namukoma vanenge vachitibata kana kubata vanasekuru nambuya vanoshanda pano paguve prison toona kutobatsirana navo sei kuti manzi yavo nemangoma vanoridza ave anoenderera mberi anamukoma fantani anamukoma levels vanamukoma wengi d ndo zvachema kondo kudigiri navo pano tisosangana zvakare zita inonzi Elizabeth Mukati kana mutiriona tutambire komori yezimbabwe tinokumbira mumwe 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 mukana